Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Pari zvino ndiri kuno kuZimbabwe, but ndiri kutarisira kuti kana ndapora ndinofanira kuti ndinge ndichizodzokera kubasa kuSouth Africa. Ndakataura nemurungu wangu akangondipa mwedzi akanditi kana kuri kunzi ukasapora within 1 month ndinenge ndisisina choice, but ndinenge ndava kutofanira kutoti ndinge ndichitsvaka umwe munhu, because murungu wangu iye ane mwana mudiki, saka ndini ndainge ndichishanda samaid uye zvekare saneni wake. Saka ainge achiti kana waenda kumba paunozodzoka ndobva ndachizokuwedzera mari, but mhepo mukomanashe ndinoona sekunge ndatosimukirwawo nemhepo. Handizivi kuti anokwanisa kundibatsira pano ndichazomuwana here. Kumba kwandigere, ndiri kugara kumba kwasisi vangu, tigere kunoku kuchitungwiza. Sisi vangu vakaroorwa uye zvekare vane vana vavo vaviri. Sisi ivo vanoroja 2 rooms, saka ndinoona sekunge ndava kuvapinza bhizi uye zvekare ndavatagudza mutoro unenge uri kuvaremera, nekuda kwekuti makuseni apo banguru pavanomuka vachigadzirira kuti vange vachienda kubasa, apa inini handisi kunzwa zvakanaka mukomanashi. Saka zvakaitika mukoma ndezvekudai: ndine umwe murume uyo wandakatanga kudanana naye kuFacebook. Ndakapinda mune rimwe gurupu ndainge ndichitsvaka hangu munhu anokwanisa kundichengeta. Kutaura chokwadi, ndainge ndichitsvaka murume aikwanisa kuzondichengeta. Ndakabva ndachizosangana neumwe murume uyo wandichati Prosper. Prosper uyu akandiudza kuti iye ane 50 years. Akabva achizondiudza kuti ainge akashayikirwa nemudzimai wake. Handina kunge ndakaziva kuti Prosper iye anotoshandisa mishonga ende anoshandisa vanhukadzi kuti ange achiita mari, ende anoita mari zviri very simple mukoma. Paakandiudza kuti basa rake anongoita zvekungotamba snuka nekugadzira masnuka, ndakati iwe kugadzira masnuka unoreva kuti ndo zvingakupa mari yekuti unge uchinzi unofamba neRange Rover? Ane imwe Range Rover yake yeblack iyo yaanofamba nayo yakanaka mukomanashi. Akatouya akanditora rudo rwake rwaakandiratidza kuti anondida, akauya akanditora pabhodha mukoma. Ndikatoudza vanhu vebhazi iro randainge ndakwira ndichibva kuJoburg, ndikavaudza kuti ini ndava kutosara hangu pano, ndauya kuzotorwa nemurume wangu. We then drove tichibva kuBeitbridge tichidzoka kuHarare, achiti yainge iri nguva yedu yekuti tinge tichidzidzana sezvo tainge takasangana mugurupu repaFacebook. Saka tichitaura tose kudaro mukomanashi, ndakaona kuti ainge ari munhu ari ball ende anonzwisisa. By the time patakazosvika hedu kuHarare, mukoma zvakawanda zvainge zvatoitika mumarodhi umu matainge tichifamba, nekuti tainge tichifamba zvedu pore pore. Taiti kana tikawanawo panenge paine marooms tombozorora zvedu. It took us 5 days kubva kuBeitbridge kusvika kuHarare nekuti taifamba tichizorora. Saka takazoti tasvika kuHarare ainge akandivimbisa kuti taifanira kuti tinge tichizonorara kumba kwake, nekuti takasvika muHarare it was somewhere kuma 5:30 apo patakasvika muHarare. Akabva achizoti kwandiri nekuda kwekuti nguva dzainge dzafamba tofanira kuti tinge tichienda kumba, asi chakandinetsa ndechekuti takati tava kuda kusvika paroundabout ainge ava kundibvunza kuti saka sisi vangu vainge vati kudii nenhau yekundimirira. Sisi vakazopinda bhizi kutanga kupinda mukombi vachibva uchitungwiza, vakauya vakazonditora. Akabva achizoti ainge achauya kuzondiona mangwana acho. Munhu angabatika, munhu akaswera asingabatiki muswero wese wezuva, sezvo ainge andipa mari. Akandipa mari mukomanachi yainge ichikwana iyo kuita $1,400 yakanditi iyi imari yekuti unge uchizongoona kuti unotenga chii
but ndichauya ndichizokuona mangwana. Saka ndakatoratidza sisi ndikati onai sisi ndibatirewo mari yangu yandapiwa nabamunini venyu. Mukomana kusvika pari nhasi handisi kuziva kuti Prosper uyu aripi, ende mari iyi yaakandipa tiri kuti kana tikafamba tiri kuudzwa kuti mari iyoyo ndakatokanganisa ndikaidya. Hanzi ndokusaka ndisati ndafa ndikati ai kokana muchiti ndakakanganisa ndikasaidya ndokusaka ndichiri mupenyu nekuda kwekuti ndine mari yandakakamura. Vakabva vanditi ndinotokunzwirai tsitsi madzimai, nekuti kufa pari zvino panguva yamuri zvitori nani kuti dai mademba mweya werufu wauya kuzokutorai. Ndikati nyatsokundiudzai zvizere because handisi kunzwisisa kuti muri kuzama kuti kudii munhu waMwari. Vakabva vachizoti kwandiri Prosper anoti kana akasangana nemukadzi waanenge asangana naye, kana akarara naye anomupa mari either 1.5 kana kuti $1,400 inova iri mari iyo yekuti ndiyo inofanira kuti inge ichizoshanda pakuvigwa kwako. Prosper uyu akana akupa mari hanzi anokuverengera mazuva. Kana ukaita mazuva 2 usina kudya mari iyoyo, zuva renumber 3 unobva wachizofa. Zvino kana wadya mari yacho sezvandakaita nasisi vangu, ndipo paunotanga kurwara. Madzibaba avo vari kundibatsira nemudzimai wavo vari kuti ndinokwanisa kutanga kuora maoko angu anytime soon, nekuti gamuchidza kwakandiita mari ndichigamuchira mari iyoyo ndichiitambira nemaoko angu nekuzoombera ndichimutenda kwandakaita ndainge ndichitogamuchira kensa yemaoko. Saka kensa iyi hanzi pari zvino ichiri munzara dzangu. Ende mukoma ndinoti kana ndakarara dzimwe nguva ndinorota umwe murume anouya kwandiri. Anoti kana auya kwandiri anenge aine pinjisi yaanenge akabata, anotanga kundikwatanura nzara dzangu zvinorwadza zvekuti kunyangwe ndikanzi ndachema zvinengei kunze kwekuti ange achindinzwira tsitsi anenge achitondiseka ndiri kuhope, ende nguva dzose ndinozomuka ndichiita kuridza mhere. Saka ndava nenguva ndichirwara mukoma, nekuti mushure mekunge ndatadza kumubata pafoni ndakabva ndachizongodhilita mafoni numbers ake. Ndikati munhu uyu anoratidza kuti ane mukadzi, mafoni numbers ake haachapindi ende haachabatiki. Saka akatongoona kuti mukana wainge uripo ndewekuti ange achiuya kuzonditora kuBaitbridge tobva tachizofamba tiri tose tichirara tose kubva kuBaitbridge kusvika muHarare. Ndikati zvimwe kuda ndo zvaanongoita izvozvo zvedating and flirting achitambisa vana vevanhu. Ndakabva ndachizoti sezvo ainge andipa mari ndikati ndirowo peace job iro randainge ndakaita kwemazuva iwawo awo atakatora tichifamba tichibva kuBaitbridge. Ndikati zvimwe kuda ndokusaka akandipa mari zvinoreva kuti ndainge ndichitova sehure rake. Saka ndakatoti ndatokanganwa nezvake ndava kutotanga kutomhanyisa dzimwe. Ndipo apo pandakazomuka ndichirwara ndakamuka mukoma ndakazvimba muromo wangu ndiine zvisasa zvainge zvakazara muromo wangu. Banguru vakatondibvunza kuti nhai mainini bho here. Ndikabva ndachizozvitarisa mukoma paglazi ndikaona kuti muromo wangu wainge wakaparara kutushuka uine zvisasa. Ndakaenda kuchipatara ndikabva ndachizoudzwa kuti ndainge ndiine STI yeherpes yepahuro nepamuromo. Vakabva vanditi kasi pamakarara nemunhu wamakarara naye last makamboita zvokumudya sikarudzi yake here. Ndikati hongu. Vakabva vanditi saka ndine herpes yandainge ndakatora kubva kwaari. Ndakabayiwa mainjekisheni ndikapiwa mishonga. Ndakagara mukoma kwe7 days ndikati zvichapora but handina kupora. Ndakatanga kurwara ende nazvino ndichiri kurwara. Maoko angu ndinonzwa achirema. Ndinoita sekunge panenge paine munhu anenge akasungirira njanji mumaoko mangu, simbi iya yenjanji mumaoko angu. Ndinotadza kana kusimudza maoko angu dzimwe nguva. Apa ndinenge ndichingochaya, ndinokwanisa kungochaya ropa roga. Apa ndiri kupera. Ndainge ndimbori munhu ainge akasimba, especially pandainge ndiri kuSouth Africa. Ndainge ndakasimba ndiine body yakanaka, asi kozvinozvi ndaluza 30 kgs mukoma
kubva mu90 mandainge ndiri ndapinda mu50 something kgs last time pandakaendeswa kuchipatara. Saka ndaonda ende kana vanhu vari kutoshamisika kuti nhaiwe kokupera kudaro chii. Saka ndakanzi namadzibaba as long as ndisina kumuwana Prosper uyu hanzi ndichafa ende mari iyoyo yasara ndo ichazoshanda pakuvigwa kwangu. Ndiri kumutsvaka handisi kukwanisa kumuwana. PaFacebook pacho pandakasangana naye ainge akangonyora zita rekungoti Prosper chete, uye zvekare paprofile picture rake painge pangori neprofile picture ra50 Cent, uye zvekare ndakati ndichitarisa profile yake, this was after ndabva mukutaura naye ndakaona pangori neimba uye zvekare nemotikari dzakanaka. Ndisingazivi kuti imba yacho iri muno muZimbabwe here kana kuti mamessages awo atakataura kuWhatsApp, mamessages aiti ngatitaure tichidhilita, sezvo ainge ari munhu wandainge ndisati ndakamboona. Ndakafungidzira kuti ari kudaro nekuda kwekuti ane mhuri yake, saka ndaiita zvaainge achiti ndinge ndichiita. Mapictures chaiwo ainditumidzira maview once, uye zvekare apo patakasangana takatorwa mapictures nevamwe baba avo vainge vachidriva bhazi ratakabva naro kuJoburg. Ndakavakumbira kuti vatitore mapictures tiri pabhodha, saka akabva achizotora foni yangu akamadhilita mapictures. Ndakazotozviona mushure mekunge ndaona kuti Prosper hachabatiki, saka ndakabva ndachizoti sezvo ndiine mapictures ake ndinokwanisa kana kuzomutsvaka. But mukomana acho ndakati ndichinotarisa foni wanikwe kuti foni haina kana picture zvachose. Aiti kana ndikati ngatimbotoranai maselfie kana mapictures airamba. Mapictures andingori nawo kubva kuBeitbridge kuuya kuHarare, mapictures angu ndiri ndega, ende ndakapusa ndikasatorawo manumber plates emotikari yake. Anoshandisa Range Rover, ndo yaainge achidriva ipapo. Handina imwe information mukoma, handina umwe munhu zvekare wandinoziva inova iri friend kana kuti shamwari yake. Akandiudza kuti business rake raanoita ndere kugadzira masnooker, uye zvekare akati anotamba professional snooker. So kune varume avo vanoita zvekutamba snooker, naye munozivawo murume anonzi Prosper here, akaita mukobvu mugiant mutema, uye zvekare ane Range Rover. Haana kunge akandibudira pachena kuti iye akaromba. Ndizvo zvaanoita, ndo zvandakaudzwa namadzibaba. Madzibaba vari kuedza kumiramira, but vari kuti hanzi kana makonye acho amatumidzira, nekuti apo pandinenge ndichirota ndichikwakwanurwa nzara dzangu, hanzi zvironda izvozvo zvinosara kana ukaita kana chironda pamuviri pako chinenge chasara chii naye mukoma, kunenge kwasara kamakonye kuti ange achitanga kukudya uri mupenyu. Saka hanzi ane makonye ake awo aanogara akavharira mubhodhoro. Makonyo iwawo ndiwo aanozotumidzira kana aona kuti warwara wapera, obva uchizotanga kudyiwa nemakonye awo anozozvimbisa, angava ari maoko kana kuti apo paunenge uchazonzi une kensa papati yakati yomuviri wako, kusvika azvimba zvekuita sekunge achaputika. Ndiri kudawo munhu anokwanisa kundibatsira kuti ange achibatsirana namadzibaba ava. Vari kuedza ivo nemudzimai wavo, asi zviri kutovaremera. Asi ndinoda kungotendawo kuti neminamato yavo ndichiri mupenyu. I am regretting mukomana ashe, izvi zvemujoloka zvinotyisa. Dai hangu ndakagara ndakamubloka Prosper, but nekuda kwekuti ndakanyengereka mushure mekunge ndaona kuti munhu ane mari dzake, nekuzonzi ndichauya ndichizokutora kuBeitbridge pabhodha, ndikati ndo runonzi rudoka urwu. I really need help. When you post, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do.
happen in this world. Zvakangoma hazvo veduwe ya pakaipa hanzi ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kubatsirana namadzibaba vari kuvabatsira nekuti hanzi vari vega masports ari kuvaremera, but so far hanzi nekuda kweminamato yavo ndivo vari kutoita kuti zvinge zvichiita sekunge zvinoita senani. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukoma yakamera sekudai: so ininiwo mukoma ndiri murume uye zvekare ndine makore 45 years ekuberekwa. Ndiri kurwadziwa nekuda kwekuti ndine musha uyo wandakatenga. Ndatenga musha uyu, sabhuku havana kunge vakandibudira pachena kuti pamusha apa pane zvepo zvinonetsa. Vana vepo vakatotiza vakatoenda vakanovakira kumwe somewhere very far. I am regretting nekuda kwesabhuku deal iri randakaita. Saka ndakarifewa neumwe wekuziva akanditi kumaraini ekwavo kwainge kuine musha wainge uchitengesewa. Saka iye haana chaainge achiziva nekuti akangondibvunzirawo. Iniwo mukomana ashe ndakakurawo ndiri nherera. Saka ndakati sezvo ndiine mudzimai, ndine mhuri yangu, ndine vana, ndikati handidi kuti ndinge ndichizonzi ndasiyawo vana vangu vasina chavainacho. Ndotoshinga kutoti ndinge ndichivatsvakirawo pavo pekugara. Saka ndakabva ndachizoti kuna bhururu wangu, zvauri bhururu wangu iwe unoti kwenyu kune ivhu rakanaka, nekuti kunyange ari kuno kuJoni but kuZimbabwe uko anotondiudza kuti anotorima, uye zvekare kana mombe dzake dzaainditumidzira mapictures ndaitoona kutoti aiwa zvake zvakatorongeka ende atori nemusha wake wakanaka kwazvo. Saka ndakabva ndachizomuti, chinzwa kabhururu wangu, iwewe chinditsvakirawo pekuti ndinozonzi ndawanawo musha ndikwanisewo kutanga dzinza rangu. Baba vangu handina kumbogara ndakavaziva. Amai vangu pavakaroorwa, kwavakaenda kunoroorwa, rume wavo akabva achizoti vana vako handikwanise kuti ndinge ndichivagamuchira. Saka ndakabva ndachizosiyiwa ndichigara nagogo. Gogo vakabva vachizoshaika, mai vakabva vachizongoignore because vainge vonamata. Saka chechi yacho kuda vainge vasina kubuda pachena kuti vainge vaine vamwe vana. Saka ndakangokura ndichirarama life yekunherera zvinhu zvainge zvakaoma ndisina kana muchengeti. Saka friend yangu akazonditi ainge akanzwa kwainge kuine musha. Ndakatanga kutaura nasabhuku, ndataura nasabhuku, vakanditumidzira mapictures emusha. Ndikabva ndaona kuti musha wainge wakanaka. Pamba apa mukoma pane makoteji ainge akagara akavakwa but aine design iya yekudhara. Ndikati dzimba idzi ndichadziputsa ndobva ndavaka musha wangu. Ndakaratidza mukadzi akafara nazvo. Takaenda kumusha tikanobhadhara mari yedu. Takabhadhara $2,000 for musha iwoyo. Mushure mekunge tabhadhara mari ndopandakati kana tadzokera kuJoni totanga zvino kureiza mari yekuti tinge tichikwanisa kutanga kuvaka. Tadzoka kuSouth Africa, chekutanga chakaitika ndechekuti mudzimai wangu akati apiwa mari yake yepay achifamba achibva kubasa, because mukadzi wangu anopiwa cash, ainge achipiwa cash. Iko zvino zvimurungu ava kuita zvokumuitira iri e-wallet paanenge atori paATM. Tobva tatora mari ipapo paakapiwa cash. Mukoma akati ava kuda kupinda mulocation matinogara, anoti kune vakomana 3 vakangobudikira maSouth African, ndokubva vati wena tipe mari. Ndokubva atoburitsa mari akavapa mari yose yaainge ainayo. Vakatora nefoni vakamudzorera sim card. Iniwo mukomana ashi, after a couple of months ndakapinda mutown nekuda kwekuti mukuru yangu pandainge ndichida kutumidzira mari hamene zvaikangotanga kungoita. Ndokubva ndati ndava kupinda mutown, mukomana asha handisivi kuti chii chakaitika. Kamari kandainge ndichida kutumidzirawo kuti tinge tichirovesa zvitina, mari iyoyo ndakangoishaya muhomwe. Kushaya kuziva kuti ndakaikanganwa mukombi here kana kuti chii chakaitika, because kunyange mukombi macho makaitika imwe confusion apo pandainge ndichibhadhara mari ndikambonzi hauna kubhadhara, muchingoitika confusion. So pakuzotanga kuzvisecha
ndichitsvaka mari yekuti ndige ndichibhadhara because ndakazobhadhariswa ruviri kubva kuSoweto kupinda muCBD muJoburg. Saka ndakabhadhara 2 times, driver achitoti ndotokusiya nekuti hauna kubhadhara kombi. Saka ndichazivi kuti pakuburitsa mari ndakazokanganwa mari here mukombi kana kuti pane akazondisecha, handitozivi. Ndakazoti ndava kuda kupa agent mari kuti ange achindiprocessera order, ange achindigadzirira order nekuti yangu mukuru yainge ichitoramba. Mukomana acho ndipo pandakabva ndachizoona kuti ndainge ndisina kana cent. Ndakabatikana, akazotondibatsira nemari yekuti ndige ndichidzokera kumba. Ndikasvika ndikaudza mukadzi, takapererwa tose tikashaya kuziva kuti sei upenyu hwainge hwava kurwadza kudaro, kuti munoti kana mashanda mobva marasikirwa nemari yacho. Saka mukadzi wangu akazobuda nerimwe zuva neimwe shamwari yake, vakati vabuda vakabva vachizoenda vakanobatsirwa nevamwe madzimai. Saka zviri kunzi musha uyu ende takazotozvibata, uye zvikari patakazoenda tikanotaura naSabhuku vakabva vachizoti ivo vaifungidzira kuti zvakapera sezvo vainge vakazodzinga vanhu vacho munharaunda, but chainge chisiri chokwadi zvekare icho chavakatiudza kuti vakadzinga vanhu vacho munharaunda imomo, nekuti vana vepo mushure mekunge vana vepo vaona kuti dzinza riri kupera ndopa vakabva vachizotama mudunhu vakanogara somewhere else nekuda kweushereketwa hwainge hwakabatwa nemadzibaba avo. Pamba apa mukoma tainge tisingatozvizivi kuti pane mamwe makuva aripo. Saka mukufamba tiri kuudzwa kuti kana tichida kuvakapo pamba apa tiri kufanira kuti tinge tichitsvaka vana vepo, ndivo vanokwanisa kuti vange vachizotibatsira, nekuti pane chikaranga chinofanira kuti chinge chichizoitwapo pamba apa. Vobva vachizoudza hama dzavo dzakafa kuti dzisaramba dzichinetsana nesu sevatorwa, nekuda kwekuti isuwo hatina mhaka yatakapara. Zvino umwe wacho uyo watainge takapiwa mafone numbers ake akangoti handidzigoni. Saka tainge takawirirana kuti tainge tichazotaura nezvayo nyaya yacho, but takazoona kuti ainge atotibloka paWhatsApp. Saka hatina communication. Kana vari saSabhuku, ivo vakangoti vachatitsvakira munhu anobatsira. Zvino vatitsvakira munhu anobatsirwa, vakati uyu ndiye munhu anokwanisa kukubatsirai. Takabva tachizofonerwa zvekare neumwe wemunharaunda, hatichazivi kuti ma-intentions ake ndei, because wemunharaunda uyo watakazotaura naye ari kuti iye n'anga iyoyo iyo yatakapiwa naSabhuku, hanzi Sabhuku vanotoshandidzana nen'anga yavo. Leisei kana kuri kunzi muvhileji kana zvikanzi kunenge kuina vanatsika mutanda vanenge vachifanira kuti vange vachizoya muvhileji. Saka hanzi ndiye anongouya iyeye, ende hanzi anochaja zvekutotorera vanhu mombe dzavo. Saka muvakidzani wedu ainge akatiudza kuti tinge tichitsvakira munhu wedu, nekuti munhu wacho watainge tichitsvakirwa, watakatsvakirwa naSabhuku, haazotiitiri zvinhu nemazvo zvechokwadi. Saka hanzi nhamo yacho yamuchazoona mushure mekunge mabatsirwa nemunhu iyeye, nekuti anotoganyira zvekare vanhu vaanenge abatsira kuti varambe vari munhamo, kuitira kuti iye arambe achingoita mari. Saka tiri kutsvakawo mubetseri. Ndainge ndakati kune mudzimai wangu tochitsvaka zvedu munhu watinokwanisa kutengesera stand. Tainge takambomuwana, but murume iyeye kuda ndimwari wake kana kuti vadzimu akazondibvunza kuti sei ndainge ndafunga kumuitira chivi chakadaro. Ndikati sei wati ndanga ndafunga kukuitira chivi chakaipa kudaro? Akati shuwa, ungada kunditengesera musha wezvipoko here? Haana zvakawanda zvaakazondiudza. Saka ndo zvakaitika izvi mukoma. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Handizivi kuti munozvionawo sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we nyaya idzi dzekutenga musha unenge wakatovakwa nechekare apa paine makuva pakaipa hanzi pamba ipapo hapagariki, hanzi hapatogariki zvachose. Vanoti ivo pavakaenda vachinoona musha hanzi vakazorara panext door, asi hanzi mudzimai wavo akarara achirota achisakura pamusha ipapo. Mangwana acho makuseni hanzi akamuka asingagoni kana kufamba, hanzi ainge akazvimba makumbo semunhu ainge afamba for a very long distance. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to speak with our dear brother in the comment section. Zvakaitikawo kwamuri here kuti makatenga musha wakavakwa nechekare pamba ipapo paine makuva, chii chakazoitika after that? Kune vanoziva what are the disadvantages dzekutenga musha unenge wakavakwa uye zvekare uine makuva nechekare.